Nani mamukasi ye wakazi wangu. Aiwa tiri nani. Makasara zvakanaka here? Dhafu fanoni bikira sadzi. Upa pano. Unongotora wanda siya mgonye tumuweta fast. Nechirwere chandorwara nacho. Nechii ichocho? Norwara nechinono. Watotanga nyaya dzako dzekuda kunyepaka. Apa nyaya yako yemudhero wepa next ndainzwa futi. Munhu achiruma anoita makuhwa kunge mukadzi kudaro. Wazvino ndoziva zveseka. Ndiye akatondiudza kuti mukadzi wako anouya pano apa SDJ. Murume anoita kuremerwa nemakuhwa. Ah ndozvakaipirawo kurwara vanhu vasiri mhandara izvo. Wangu mhandara uyu. Wekuswanerawo. Ah mune marasika kumba kwenyu zvenyambo yandina mukadzi akaita semini. Apa rine chirwere zvemukadzi wangu. Nechirwere? Edzi kwata pana boiler. Iwe ndiwewe murume akazvichinja kuita mukadzi kaiwe. Eh! Ah saka buda munonisa nda kusungisa. Ndingatanga kupinda mujeri. Hai bapa. Wakamira padion ndiyaniko? Ndonza postal cups. Postal cups. Kana kuti rehondo ndonzichapenda chapenda nyoka ina reverse ndine mazita hopo. Saka chomboparidzirawo vakadzi vangu zverudo ka. Rudo haruparidzwe. Rudo chikana muchiti rudo haruparidzwe. Tikureva kuti baba ndimi musoro wemba. Veringa ibhaibheri renyu. Ha ini ndakafa maziso manje. Vadzimai one gaveringe bebera. Arava shantara basindra bashunta. Hayo rufunze kuti bebera roda dzungura kwere. Dafutu yerengere zvako. Kana vasiria vatika ka ana. Ah, chaka imwe verse. Revelations. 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 Ah, enda pane imwe iri nani zvako. Abishai. Manu. Munin'ina. Munin'ina kani. Munun'una wake. Vese rudonya zovhura ndeipi iwe. Iye katorwa namufundisi yaya. Nenge iri nyaya yani. Yehova anzani. Jehova sweetness. Jehova city. Ah, I'm just nzwisiseni. Jehova city. Josephati. Josephati.